wakati taure mundimu. Ndimuke wakuda pe. Kani ndo zvinofunga chiti tisiye kani. Hausola pe. Funga chiti izvozvo. Saka bebe ndimusiri panapa. Indoreda maresi kana sikati nebhodhi yako kasende musiri. Ndiwa, auna kana nguva yekumboda kutera kuti nechida kuti kwekuti chini. Nechida kuudzawo zvinhu zviri pakati paimoyo wangu, zvinhu zvinenge zvichindinetsa ufunge. Chitaura bebe, mira ndiro. Ndinomira mira. Iwe zvoti andinye mabhodhi yako ndomira taura bebe. Taura bebe, fuga usapinde nechando. Fuga mbisa. Chibva wasebera uko. Chive. Ndiwa. Asutopisa miri, chi? Iwa ndisikopisa ngomira, asi ndine zvinoenda kumbokuudzawo. Taura bebe. Zviri kundinetsa, ndaimbomugonda chahope. Saka pesa ndakaita resi bhodhi yangu atonuka. Sorry bebe wangu. Fuga bebe. Sapinde nechando. Taura bebe, chii chikunetsa? Wada tigare tese bebe. Kugara newe ndinoda, asi haisiriyo nyaya. Chii bebe? Wazofunga udandipa here bebe? Aiwa kani, ndozvaunongofunga chiti izvozvo. Ndanyarara ichitaura bebe, chii Kana kuti rega ndichitaura. Aiwa bebe, taura. Taura tofana kumira tese munhamo dzekuoma nditi. Munhamo dzekuoma tichimira tese, taura bebe, chii chikunetsa? Ndateerera. Unozoti pawandidhonza. Paunge uchiti bebe wakuda here. Wandiita zvegenyabvu. Nekuti waita unge wandimbunyikidza kudai. Zvandifungisa futi kure izvozvo. Asi apa siri patangira nyaya. Bebe, taura, mira kuti mukuudhare. Taura bebe. Chii bebe? Zvandifungisa kure chii? Taura. Sotori nemasedi bebe, nemasoro. Unozoti basa repanapa ndakariona sei? Bebe anokuita zvekuburitsa mari rebebe uchitonyera vanhu. Ine handinambozokubvunza kapa kuti panapo wakapewa sei ndipamba pahombe izvo kuti wakazopaya sei. Chii bebe? Ino mustori mudiwa wangu. Ndiuze mudiwa, ndiuze. Ezvinoizvo ndikuina maodhebhisi angu ekunzvisa bebe, ndakatoyavhura bebe. Taura. Wakateerera? Ndakateerera bebe, andikona nzeve ndakatoisa kwauri bebe. Alright. Asi ndinokumbira kuti kana ndakuudza izvi, usazondijajewo kana kuzondituka. Handikutuke bebe. Mashoko anenge ndakuudza. Aiwa, handikutuke bebe. Mudiwa, chero tikazonetsana zvakaita sei? Chero taroorana, chero ndikakutadzira zvakaita sei? Ndakumbira usazondituke nemashoko aya. Handikutuke bebe. Ndakumbirawo. Handibata chiguni changu chechi. Handikutuke bebe. Handimbokutuke kana kumbozitaura futi. Kuti pave, handizitaure kana one day bebe. Taura, ndiudzeka bebe. Alright, ndichita uchitaurira pasi tinozonziva. Taura, chii chakaitika? Alright. Inini sekuudza kwandakakuita paya ndichiti ndakakurira kwaRisapi. kwaRisapi kwandakakurira kumusha kwamai vangu. Ndikuteerera bebe. Mai vangu vakarambwa ini ndiri nhumbu. Varambwa ini ndichiri mudumbu kudaro. Vakazonomusiya kumusha kwavo vachida kutsvaga basa. Zvadaro ndakazongokurira ikoko. Nekuda kwekuti mai vangu vachinotsvaga basa kudaro vakazongoenda kuSouth kudhara ichiri kunzi Joburg. Vaenda ikoko kudaro kuti tizive kuti vakazonofira ikoko kana kuti zvakazofamba sei. Hapana anoziva. Vakangoenda ndeyekutotsakatika vari ikoko kuti tizoti vakazoroorwawo kana kuti vapenyu, izvo handizvizivi. Saka kukura kwandakazoita kusvika ndisvike panapa, ndakakura ndichirerwa nehama dzamai vangu. Mai vangu I can't remember kuti ndizive kuti vanga vakaita sei. Saka zvadaro
ndakurira kumusha kwamai vangu kudaro. Mbuya vakazoshaya vanovaiwo mai vamai. Sorry baby. Alright. Vashaya kudaro ndakazosara ndakugara nasekuru nemukomana wemombe aifudza mombe, ndiwo andaibatsira naye hangu. Baby singa baby taura ita ndakateerera baby ndokusimbisa vanhu sacheme baby. Sorry baby vanhu saka chazakazoitika vatoibatsirana nemukomana wemombe. Saka zvadaro sekuru vangu vakaedza kakawanda kundirepa. Aiwa ndikuzinza baby. Ndakuita like kashoku baby. Sorry. Vakaedza kunda kundirepa nekusaidhi mukomana wemombe akapotsa padiki andirepa. Asa anozorepa. Sachi ndabindumira neta sandikutopukuta nespecial clothing yangu baby. Sachi monzo sacheme baby ndomira nevonzo isaka saka zvadaro ndakaedza kuudza maiguru vaingonziwo maiguru vanga vaine ukama namai vangu. Ndotaura here taura mudiwa taura ndakatoteerera baby andikona ndiupukuta neclothing yangu baby especial kai sacheme baby wanzo sacheme. Saka infact zvakaitika uri usiku ndakatiza manda ndapindirwa nasekuru. Ndatiza manda ndapindirwa nasekuru ndoma ndakatiza ndichinorara mukicheni. Ndichipinda mukicheni kudaro ndopakauya mukomana wemombe akatiedza akaita kunge ainzwisisa dambudziko rangu. Ndopaakaedza zvikare kundirepa. Ndopandakatiza zvikare. Apa mira. Saka haana kubudirira repa pacho paakakupindira mukicheni. Haana kubudirira nekuda kwekuti ndakamubva ndamuruma ndokundisiya kwaakaita ini ndokuzotizwo ndichienda kwamaiguru. Saka ndichisvika kwamaiguru saka wakangomuruma kwabva atokusiya kuti wabva watomuruma chiri abva atokusiya iwo kwautotiza. Ndakamuruma nzeve. Saka zvadaro ndokusvika kumba kwamaiguru vaingonzi ndimaiguru vamai vangu. Ndakasvika ipapo ndopavakanditambira ndopavakandipa pekurara. Saka pekurara pacho pavakandipa saka murume wavo ndopaakauya. Iyo mami wabhodha angouya akawanda. Ndizvozvo vainditora vaingondiita zvese zvese. Ukuona munzvimbo mandaigara umu ndakabva ndakakura ndiri nherera. Saka wese angoda kuita chii kana kungokanda mhepo dzake kana kuda ngovata nemukadzi aida kuzama pandiri nekuda kuti ndasina munhu anondimererera. But waizama uchizokundikana. Andikuzinza baby. Listen, ndakatoita listen to body yako baby. Saka murume wacho aiwa baby. Saka murume wacho paakazopinda futi kwana maiguru ukakamuruma wakaita sipa na. Noti iwe ndichero ndikazokuudza zvakaitika unogona kuzondiramba. Handikurambe baby ndatindomira newe patakagumika. Andikona ndikupukuta nespecial clothing yangu. Handimira newe munhu amwe nemaproblems wanzo. Totakaita like galvanizing so. Saka ndimi handikusiya baby. Muye akazoita sei? Vakandirepa. Vakandirepa. Yay! Vakandizodza chirwere.
usacheme baby. Usacheme baby. Usacheme baby. Usacheme. Usacheme crying baby. Hey. Baby, usacheme baby. Muti usacheme. Usacheme. Ayo, usacheme. Ayo baby, usacheme. Pane big story panapa. Kuti ndikuudzewo Hey baby, hey. You, usanga, hey. Yay. Ayo, usacheme baby. Bandini ipapa tuzene baby, usacheme baby. Hey. Vanilla story panapa. Usacheme baby. Baby, usacheme. Unozoita wiki baby, usacheme. Yay. Ndinogara nditya moyo sindangoti nhasirika ndizvitaura. Hey baby, ndaizoona kuti haunafari sometimes baby. Ndichitaya kufunga ndichiti Mwari ndiitire revelation ndizive kuti chii chiri kunetsa baby. Hey. Pane large story panapa. Baby. Kumira newe. Unomira nenere mundiwenda. Usacheme baby. Usacheme baby. Kumira newe. Usacheme baby wanzo. Hey. Saka zvadaro. Ayo chinyarara baby. Ayo chirega kuenda mberi. Nyaya yako kundihodha baby. Ayo. Baby, chitira kurara baby. Nini nyaya dzakaodaroka baby. Zvondibata baby. Tara kurara. Ayo, dzikira tara kurara baby. Ayo, usacheme baby. Nandi ndikumira newe baby. Usacheme baby wanzo. Ayo, tara kurara baby. Tara kurara. Kana zvezvi kuti anzvini. Sandani chitizonini ndiri. Tibvisa nehembe baby. Pane nyaya apa. Aiwa baby, rara baby. Uri manhamo nematambudziko baby. Tiri manhamonzo. Ndinoda kutanga kubvisa hembe sinonzwa nyaya. Ndichimire nemanhamo nematambudziko baby. Rara baby. Yay. Pane large story panapa. Pane large idasova. Saka asi vanhu saka zvivara baby. Yay. Padasova. Padasova. Padagadziriswa temiripo. Padangwara. Yay. Padachenjera. Kuita mawisdom dzayakakumbirwa naSolomon. Nziita mawisdom. Ndoda mawisdom. Pada kuita craft work. Baby, usacheme baby. Rara onzo. Takuzorora baby. Takuzorora onzo. Inani chaturara. Ufanira kufunga semurume. Pada kugaya